Rumors kill them. Rumors is running from one area to another. No, it's not ZANU-PF. ZANU-PF, yes, will receive information coming to you, fine. But you should not be the rumor monger yourself. Nokuti zimwe nema zinokutemesa musoro isu tipautatoera tinotova nevanoya vachiti kana mauya mukapiwa kana maranjisi nakagwa anenge azodzwa vanenge vabva kun'anga dzavo takabvira kubi nerwendo tiri pamwe chete. This is 2016. Takarara mumajeri tiri tose, tikabuda kunana Mozambique ose nemapastas aya mamwe acho enhema vavakaiwo dzimba dzakanaka, vanga vakuchechi mamachechi akanaka ndeikukwezva vanhu zvino mapastas kana votora vana vachiita upombwe chava chii andikachinzi munhu waMwari. You are watching ZimDI TV. Subscribe to our YouTube channel ZimDI TV News and be the first to receive breaking news and stories making headlines, and also subscribe to our website zimditvnews.com and never miss a story. You are watching ZimDI TV.